testimony time. Makanaka Jesu, piwa imbiri baba, tino kutendai, rapera kore. Glory be unto Jesus. Hey, mwenye Zimbabwe makadiko, sita ndi Rev S.T.Muteyaunga mnongoza gospel artist, we mwono Mzimbabwe wandidika. Ti utaweo nasikuno kushitungwiza, pa Philippi mwonozi complex, opposite zesa, pane baba report mwonozi terrain baba. Ndo baba rinogirwa ma celebrity Mzimbabwe wandidika, munongo uyo pa terrain baba. Chero wasiri ma celebrity, please feel free to come. Munogerwa munobatwa zvakanaka pane mishonga yese inoiswa musoro amuite zvimapundu amuite maronda emusoro zvinhu zvako zvinenge zvakufambira zvakanaka tichika tirimo mu holiday kishimusi yakatinakisa munyuye unofanira kupinda muterei baba tichika obva wangorowa musoro wako kishimusi nemabhebhenyu kunzogogo ana baba nana mamusi kunzogogo kunenge muchikofara kana wabva kupi kuterei baba vana venyu vanofanira kuuya uzogerwa kuterei baba. Back to school yako sika maji maji ndijiga mwana wese kutereine baba rakachipa baba rinonakidza baba rinodadisa saka guys musakangana kuya kupi kuterein baba shop kuchitungwiza opposite zesa or opposite CBZ pa Philippi Munos complex ndijiga muve nezora kanaka. Please don't forget to subscribe, like and share. Thank you.